Now let us look at our keywords. Tine inonzi prime number. We are going to define this word kana kuti this term but chasangana nayo in our learning, but just a preemptive statement. Kungogara tataura kuti chinonzi prime number chi. Prime number in simple layman terms tiri kuti inumber yekuti ine two manumber anodivided into it. Inodividwa na 1 uye and itself. I know this might be confusing, but keep it. Muchazoinzwisisa pachatanga kustada ma prime numbers. A number with two factors, 1 and itself. Number ine manamba maviri chete anogona kudivide achipinda mairi asingasiye remainder, 1 nenumber yacho iyoyo. An example ndi 5. 5 tinokwanisa kudivide 1 into 5, tozodivide 5 into 5. Hatina imwe number known to man inokwanisa kupinda mukati ma 5 isingasiye remainder. Saka 5 is an example of a prime number. Then we talk about what is called ascending order. So ascending order, to ascend, Jesus Christ ascended into heaven. Saka ascending kukwidza, kukwira, kuenda mudenga, kuti togo sezvinoita utsi, that's ascending. Saka munenge muchibva pa a lower value kana kuti a lower number muchikwidza 1 2 3 4 5 6, we are ascending. Tikubva pa number diki 1 tichienda kumberi. Descending order, Jesus is going to descend at his second or third coming. Saka Jesu kudzoka kwake achaburuka ari mumakore, and descending. Saka to descend is the direct opposite of ascend. Descend kudzika, ascend kukwidza. Saka kana chita ascending order tikutarisa manamba kubva pa namba diki tichiwedzera, descending kubva pa namba hombe tichidzira. Saka descending example 6 5 4 3 2 1 0 and so forth. Saka these are the keywords which we have to study. Let us now look at whole numbers. Ndo panotangira kudzidza kwedu nhasi. Whole numbers. Saka kana chitaura pamusoro pema whole numbers, what exactly are we talking about? Saka ma whole numbers ndo ma numbers atinodila nawo most of the time in real life situations. Whole numbers ma number asiri ma fractions. That's the easiest definition I can think of. What is a whole number? A number which is not a fraction. Kana chida kutaura nechirungu chakati dzikete tichiti a number which is not fractional. So let me write it here. So this is a number which is not a fraction. This is the simplest definition I can think of. Like that. So let us start with our example, because tavatatu tanga nekupiwa chi example 1. Saka example 1 iri kuti chi? Example 1 yakati write 342,761 in words. Saka takapiwa chi? Ngatikope 342,761. Saka tikatogona kuidana zvakanaka semadaniro andaita, it's going to be easier to write it down, because panapa is 342,000. Saka tinotonyora 342,000 like this, 761.
like this. Saka we can hyphenate kana kuti tinogona kuisa ka hyphen kakatokosha 342 pana 42 apa toisa ka hyphen panapa sekakaiswa panapa akaka. Saka it's 342,761 like that. Tinenge tatoinyora zvakanaka, and that is our number 1. Handika? Then number 2. Saka number 2 ndoda kuti muizame mega asi tichabatsirana. Ndoda kuti like muverenge manyorero akaitwa that number in words, because question yedu iri kuda kuti kana kuti solution yedu inofanirwa kuva that number now written in numerals. 129,435 in numerals. Saka panapa pane nzira dzakawanda. Nzira yekutanga yandoda kuti muone ndeyekuti kuri kuti hamusi kunzwisisa kuti munganyora sei ka 1, mukaverenga zvakanaka muchaona kuti pakanzi 129,000. Saka munogona kunyora 129,000 zvobva zvanzi 435 in numbers. Saka 129,000 first party mamati plus zvazvazonzi 435. Saka 435 moinyora zvakanaka muchirespecta ma positions arapa. Then if you add panapa 0 plus 5 ndi 5, 0 plus 3 ndi 3, 0 plus 4 ndi 4, then apa 9 plus 0 actually typically inodai so inobuda yakadai. This will be the answer. But munogona kungoinyora ka 1 method 2. 129,000, so 129,435 like this. Saka it's either munota pakuverenga kwenyu you break down like the number written in word form, then mo add different parts of that number, kana kuti you train yourself kugona kungozviverenga ka 1 zvichitobuda, which I think is the better way to go about it. So we have done example 1, tikaita number 1, tikaita zvakare number 2. Iko zvino izvi we now want to do the practice exercise 1. Practice exercise 1. Let us do together. I advise kuti mutange maita this practice exercise muri mega, then pandinenge ndakuita tese motarisa kuti zvama muchita ndizvo here. Rote learning kureva kuti kungogara muchiteerera nchitsanangura kukubatsirei zvikuru sei kumaths. Maths dzinopaswa nekuwekwa. Saka please tangai maatempta ma questions aya. Let me show you all the practice questions. Chibox chese ichi machatempta mozoita unpause muchiona solution yatichagadzira. Let us start. Express the following numbers in words. Saka tine 10 manamba atoda kuexpressa in words. It's going to be a long exercise, but we have to do it. Saka number 1 yakati 3,500 in words tinongoinyora it's 3,500. Say is ndo manyorero atinoita. Anditi number 2 sanjati kasike nokuti zvakati rebei 47,200 inenge irichi 40, but remember tokunonyora takati 47 like this, so it's 47,200. Say is ndo manyorero atinoita. Tikaenda pa number 3 pana 109,101 sayakadai so
tinenge tichiti 109,000. So 109,101 seizvi, like this. Number 4, 111,679. This is 111,000. So 111,600 and kandinyore kuno ku 70 vandaisa ka hyphen 9 seizvi. Amugona zviri kunyatsokubuda, ndo manyorero chaiwo munofanirwa kuita. Number 5, 129,651. Ichi 129, saka 20 todaiso 9,000, 129,600 and 51. Saka panapa chenjerai maspellings. Tarisisai muchikombeya manyorero amanga maita imimi nemanyorero andiri kuita, kuti muone kuti maspellings enyu munenge mamanyora zvakanaka here. Number 6 yakati 700,202. So 700,202 inonyorwa so 700,000 totonyora 200 and 2 seizvi. Ndiyo number 7. It's actually number 6. Number 7 yakati 700,236. Saka tichinyora in words inenge ichiti 700,200 and 36. Saka 30 inonyorwa so twatata panapa toti 6 seizvi. 700,236. Number 8, 750,235 inenge inonyorwa sei 750,235 and 30 todai 5 seizvi. Ndo manyorero atinoita. That's our number 8. Number 9, 874,126. 874,126 inenge irichi 870 todai 4,126
So madaniro amunoita kana muchigona kudana zvakanaka ndo manyorero amunongoita. Number 10 finally 933,000. Saka tongonyora irichi 930 panapa todai so 3,000 ndo manyorero atinoita aya seizvi. Muri kuona? Saka tasvika pa number 10. Number 11 iri kuti write the following numbers in numerals. Saka manamba aya toda kumanyora in numerals. Ngativerenge zvakanaka. A yakati 56,000. Saka 56,000. 1000 ina mazero 3. B 204,412. Saka i 204,000 seizvi. Kumberi kobva kwanti 412 seizvi. Like this. 204,412. C 103,000. 103,000. Zviri kubuda. I hope muri kutevera uye muri kumaka pamanga mambo answer before tatanga kuprovide ma solutions. D yakati chini 722,215. Saka iri kuti chi 722,000. So 722,000 seizvi 215 like this. 722,215. Then pa E panapa 6,980. 6,980 seizvi. Mukuzvaonaka? But rakati nyore ichingotevera like order. Izvi tiri kuzviitira kuti tibve tatobatanidza nekudzidza about the abacus. Saka iyi iri kuti chi 6,000 sa 6 yedu inenge iri panapa 980 seizvi. That's E. F 715,440. So 715,440 seizvi. Andika? Then toya pa G panapa 45,721. Saka ichi 45,721 seizvi. And H 8,701. 8,701 seizvi. Toya panapa 300,100. So 300,100 seizvo. Then J 900,004. 900,004 seizvo. So ndo manyorero atinoita. Tinovunzwa kuti tigone kunyora manumbers to numerals from words kana kuti manumbers from numerals tichimanyora in words. Saka munofanira kugona zvese kunyora manamba ari in word form kana kunyora manumbers ari in numeral form.